Mama mchipopota popota. Mama mchipopote. Ndanchipopota munhu waMwari nekuti vanditi handei kwatete kwanzvadzi yavo tinotarisa mwana kuti haako here ikoko. Mwana upi? Mwana musikana wedu watakashaya. Saka mukupopote? Ndanga ndichipopota nekuti vabva vatonditi handei pachechi. Saka ndachiti ndozvamari zvamama muchida here kuti ende pachechi kana ndachienda kwatete. Saka kukuya pachechi kwakaipa. Aiwa, vana kundiudza chokwadi vandiwandira dai vandiudza kuti kuenda kuchechi manje vanditi handei kwatete saka ndandichipopota. Kwemuri kwawandira se? Amai ava vanga vachiramba uye vanotoramba. Kuita se? Pa4 days dzapfuura idzi mushure munge tashayiwa mwana Prophet. Ndakavati handei kupolisi inoripota a missing person but she refused. Ndikati zvihandei kai amai tinobvunzirawo samwe pamwe tinogona kubatsirikana and she again refused. Saka ndazoshandisa maskiri Prophet yekuti ndiwe nawo pano. So mama, mwana uyu muri kuziva kwariri? Handisi kuziva, ndokutomutsvagawo. Chandingangokutaurirai mama ndechekuti mwana wenyu haasi safe kwaari kwamusiri kuziva ikoko, because imimi pamakapedzisira kutaura naye pafoni pane nyaya yamukoma yandiri kuona yati takamirira mukoma ndo anopa decision. Pandakapedzisira kutaura naye zveshuwa akanditi anzi mukoma wemurume wake ndiye achapa decision kuti toita sei kana kuchiuya mari yetsvagirai kunoiuye. Saka pandakazotoraya nhamba dzake. Okay, saka taakuwirirana zvedu kuti muri kuziva kwari ka. It's so easy. Ndara Prophet. Zvakaoma Prophet. Ma1. Prophet makanyanya. Prophet makanyanya. Ndakanyanya ka. Prophet makanyanya. Let me find my pocket. Prophet. Zviri nani hangu ndikupei $10 mutsvage drink. Iteni mari kai apa kutarisa kuti haisifekere, because information yandakuda kuburitsa ka nekuti mandipa mari zvemari ndozvandoda kana da kuirane ndipe mbichana one mari kai sendi mari amene tinotenga makuva mangani inzwai baba nekuti maratidza kuti muri kutenda muri kurevesa. I will simply give you this information. Information yamuri kufanira kuziva iri kuzikanwa nemukadzi wenyu yaita kuti asade kuenda kumapurisa inyaya yekuti mwana wenyu ane nhumbu uye akatizira, ende munhu waakatizira dai makaenda kunotarisa muloja wekuseri kumba kwenyu ndiye munhu waakatizira ende mai vanozviziva. Apa nangotaurawo semunhu aonekwa mbijana.